ndokachere mabi angu tikupungurire nhau dzomanhoko dzozuva rwechitandatu mwedzi uno wakukadzi. Painozimseki pawapwere wese wakanyora bvunzo dzodanho rechinomwe dzogore rapfuura wanosvika 33 kubva muzana ndiwo wega wakakwanisa kupasa. Ava washoma pane wanosvika 43 womugore ra2019. Pabodzipo kwaiva vanhu vanosvika zviuru 329 ano 500 ano 50 ndiwo wapwere wakanyora bvunzo dzimu. Zimsekiyo yati yaburitsaba zvakazara kuti zvii zvakanyatsoitika, asi ticharamba takaringira. Pabodzipo kwaiva wanga wachida kuvhura kuti waone zvakaburitsiwazvo, watadza kuvhura wachinzi wagobenuka pokare koringa kana nguva dzonhanhatu dzousiku hwanyasi. Paribe yanga azotinyepa kuti zvaramba kuitika izvi, saka tinodaira kuti zviri kuitika. Idi munyika medu paribe ari kuziva kuti zvii zviri kuitika. Zviri kuita sokuti Marijo ari kuziva ba zviri kuitiwa nomanzere. Kureketa kwaNozuro, mutungamiri wenyika akagoti nyika yedu yanhadzirira kuti iite zvokupa vanhu kamushonga kokudzivirira dzihwa mupengo. Wachipedzapo mugurukota rawo rozvomari waMutuli Ncube wakabva watoburitsa gwaro rokukumbira mari kubva kumasangano akazvimirira ega pabodzipo nemakambani. Wakatoisa nomaakaundi okumabhengi pabodzipo nomufoni okuti makambani novanhuwo zvavo vagoisa mari ikweyo. Otosaya kuziva kuti hurumende waMutuli pawaireketa kuti kuno mari inosvika 100 romamirioni wemari yekuAmerica yokuti wagotenga zvodziwa mupengo, wakange waiboyepi mariyo iripo chere. Paribe agoziva kuti zvii zviri kutekaira ipapo. Pamusangano waitiwa nyasi watungamiri wenyika dzomuAfrica wechi34 waMunangagwa waribe kureketa zvisvinu zvabatika nevanhu. Chawandoreketacho chataboya ndechekuti waribe kunangisawo kana kurwera manja Strive Masiyiwa uyo akaisiwa nawo Ramaphosa kuti agobata chigaro chokuti watsvake mishonga yodziwa mupengo iyi. Izvezvi kureketa kuno akatotsvaka mishonga inosvika bhiriyoni iyo ichapuwawo kunyange noZimbabwe. Izvi zvinotoshamisa nokuti tairingira kuti vaMunangagwa vanenge vari kutopawo vachipaumba kuti wao ari kudadisa. Idi heno ikweyo. Kumasvingo kuGomoro Ondedzo kwaita goridhe. Apo kwaita goridhe kwaimapurisa nevamwe vakuru obato ZANU-PF ndo wabva waenda kososera ikweyo wachiita kuti vanhu vavo bedzi vanenge vabhadhara mari kwavari ndo wagochere goridhero. Idi zvakatooma. Tainge tati zamu renyika rasisa goridhe kuti vapwere wagone kuguta mukaka. Idi pakanyangaritsa mabi angu. Heno ikweyo. Kwai kuno vanhu vairi watosungiwa nyasi nokuda kohori mukambani yoZesa. Kwai vanhu vava vanoziva hwemakombiyuta vanga vari kuita zvokuba mari nokutengesera vanhu magetsi asiriwo. Vanga vari kuita izvi asi paribe kana mubodzi ari kubhadhara mariyo kuZesa. Vanga vari kuita izvi zvisiri pamutemo. Toramba tichitenda wakaita kuti wasungiwa vanhuwa nokuti ndio kusikinya tukono kumwa muto wamwe wachida kusewa. Tirege ugo taikihwa nezvakawanda mabi angu. Kwai zvikoro zvofundo yepamusoro zvemunyika medumu choUZ ndicho chikurukuru ndo chiri pamusorosoro apa chiri panhamba yochi50 munyika dzomuAfrica. Idi kana cheducho chiri munhamba yochi50 zvinotohwadza mabi angu. Otoshaya kuti seiko kohoko tichigara uita zvokupaumba kuti ndisu tinofundo yepamusorosoro. Pakanyangarisa mabi angu. Paino kambani inogadzira kamushonga ake Ivermectin inonzi Merck kwai iri kutsigira kuseenzesiwa kwakamushonga ka kurapa dzihwa mupengo. Heno kuti vanhu vari kuramba vachiita izvi sei? Apa hurumende yakagara yabvumidza nokuti patiri pakanyangaritsa mabi angu. Kuno firimu rakagadzirwawo nevana vemuZimbabwe rinonzi Newanji
iro raapo padandemutande. Kwai wanoda wanotsvaga paFacebook pakanzi Newanji the film, apo vanokwanisa kubhadhara mari yokuAmerica inoita $5 kuti vagoriona padandemutande-po. Toramba tichiti iwo kwedu ngawabudirire waite tusvinu. Tiringedzo pasi rese. Kwai kambani yoCoca-Cola muSouth Africa iri kutengesa zvikamu kambani iyi zvinosvika 30 kubva muzana kuvatema novashandi vayo, asi mari yese yavari kuringira imari inosvika mabhiriyoni 10 omuSouth Africa. Idi wamwe wachatopfuma ipapa. Kuno mamwe magwicho okukwinya ari kuita zvokunadzira marobhoti akuti rinogona kuseenzesa pfungwa richiita zvinhu zvakawanda. Kwai rinogona kuziva zviri kudiwa kuitiwa nopfungwa iro riribe kana kuisiwa mupfungwamo. Toramba tichitenda wari kuita tuzvino tichindosvirawo kuti dai kweduno zvaitiwawo. Kwai nyika yeNigeria iri kugoringira kuti ichagoita motika dzinosvika 30 kubva muzana dzinenge dziri idzo magetsi panotanga gore rochi2025. Toramba tichiringira kuti zvigoitikawo izvi. Mukahatikidzwa kanyasi kwai makurukota zvomari omuAfrica ari kuringira kuti agozosangana kuti wazoona kuti wangagoita sei kusimbaradza kutengeserana kuribe kubhadharisana mitero kuri muAfrica muno. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.